Pinda mumakwikwi juice promotion chakachaya promotion usasaririre. Unokwanisa kuwina mbudzi yako kana ufuna kunyepa pinda kana mkukuriko promotion unokwanisa kuwina zijungwe nako ziwombere kudya pa Christmas kana ufuna kunyepa kana kuwina zimombere kudya pa mchato kana pa Christmas kana ufuna kukunyepera hii oh kana kuwina mabanda uzakasiyana kana ufuna kunyepa oh kana kuwina dollar ikombire kuenda kutauni kujoina city 50 cents yekuenda ne 50 cents yekudzoka unokwira ma steps ne foot bridge. Pinda usasaririre, pinda muchirongwa chakachaya promotion. They used to say very young, very young.